doyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena ngenyi o maropa a Jesu ega Basindino ziwa maropa Jesu ega dino sunungurandi maropa Jesu ega dino aona basi maropa Jesu ega akana kisisa anoni chenisa basindino ziwa maropa Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa Jesu ega kurekera zitazo maropa Jesu ega akana kisa basindino ziwa maropa Jesu ega ndirusimbiro rwangu maropa Jesu ega nekurura makwangu maropa Jesu akana kisa anoni chenisa basindino ziwa maropa Jesu ega Jesu ega rukuzondino unza maropa Jesu ega akana kisa anoni chenisa basindino ziwa maropa Jesu ega akana kisa anoni chenisa basindino ziwa maropa Jesu ega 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 maropa Jesu Tesetai tasewai tapumuka kure ndingaona senyinzira
umekuwa mudanga. Ndiri nzira ili upenyu, aui kuna Baba usineni. Ndiri nzira ili upenyu, aui kuna Baba usineni. Natenderetwa nenamo Mari anondinzwa, apo wachinji wachema dozi wasenyidi. Ndiri nzira ili upenyu, aui kuna Baba usineni. Ndiri nzira ili upenyu, aui kuna Baba usineni. Kuna Kristu nzira nedi andi chapumuki, ondi isa kuna Baba kumushawe mbiri. Ndiri nzira ili upenyu, aui kuna Baba usineni. Ndiri nzira ili upenyu, aui kuna Baba usineni. Ndiri nzira ili upenyu, aui kuna Baba usineni. Rukariro urorangu rusimbire kuna Kristu andinawiri nemunu asimuzitara Jesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domaneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Kuti awi kwangedima, tsitsi dzake ndogarira. Mumwepo huru yesimba, ruwako rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvino ndiparu rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire na Jesu parudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Tinokuchingamidzai zvakare vanhu vaMwari mukati mezvirongwa zvekudzidzwa kweshoko raMwari. Nhasi tinoda kumbotarisa mukati mebhuku ramabasa avapostora chitsauko 16. Mabasa avapostora chitsauko 16 tichawerenga kubva pavhesi ya 20. Tinovimba kuti inyaya yatinoziva saka hatizoverengi zvese. Verse 20, the Bible says, vakaenda navo kuvatongi vakati, vanhu ava vaJudha vanopesanisa guta redu,
vachiparidza tsika dzatisina kutenderwa kugamuchira kana kuita isu vaRoma. Ipapo vanhu vazhinji vakavamukira vose. Vatongi vakabvarura nguo dzavo vakarayira kuti varobwe neshamu. Zvino vakati vavarova zvikuru vakavaisa mutorongo. Vakarayira murindi wetorongo kuti avachengete kwazvo. Iye akati arayirwa kudaro, akavaisa mutorongo yemukati, akasunga makumbo avo mumatanda. Verse 25. Zvino panenge pakati peusiku, Pauro naSirasi vakanga vachinyengetera nekuimbira Mwari nziyo. Vakanga vakasungwa vakateerera. Pakarepo kudengenyeka kwenyika kukuru kukavapo, naizvozvo nheyo dzeimba dzikazununguswa. Pakarepo mikova yose yeimba ikazarurwa, nemisungo yose ikasununguka. Ipapo murindi wetorongo akapepuka ndokuona mikova yetorongo yakazaruka. Akavhomora munondo wake akada kuzviuraya, achiti vasungwa vatiza. Akavabudisa kunze akati, vatenzi, ndinofanira kuitei kuti ndiponeswe? Vakati, tenda kuna She Jesu ugoponeswa iwe nemhuri yako. Mwari awedzere chikomborero pakuverenga kweshoko rake. Ngatinamatei. Ishe tomutendai nechingwa chenyu chinopisa. Tinokumbira kuti mweya mutsvene vakanga varipo ruchinyorwa vange vari pano. Ndidzikisirwe, imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Musoro wenyaya unoti kuimba kwekare. Kuimba kwekare. Vakomana avasungwa, sekutaura kwandaita nyaya yatinoziva, vasungwa vakaiswa mujere. The Bible says Paul and Silas were doing what? Taverenga verse ya 25. And then they were singing. They were singing praises to God. Amen. Vakanga vachimba, but taipipi yenziyo, vakanga vachimba nziyo dzekurumbidza. Ndo zvandishamisa. Pari pakati peusiku, but vari kuimba nziyo, vari mukati mejere, vari kuimba nziyo. Havasi kuimba nziyo dzechimurenga, kuti ataneta kunyengerera, kana kuti vachimba nziyo dzokusvotesa. Remember Paul and Silas vakanga vane shungu dzekuti tinoda kunoparidzira vakuru. Saka vari kuti opportunity yatapiwa ndeyekuti tikapinda mujere, obvious tichaenda mukati mekutongwa mumatare. Imomo ndopatichandorwa vhangeri. Saka vari kuti mavanga tinawo tarobwa, but result ndiyo yatiri kuda. Chinangwa cheshoko ndo chatiri kuda. So vaimbi vanofanirwa kuignora zvakavapoteredza, but vatarise goal rekuimba kwavo. Let me say, constitution yenyu inofanira kutaura kuti muri kuimbirei. Evangelism inofanira kunge iri pamusoro penyaya yekuimba kwegurupu renyu. Makarifomerei gurupu renyu to evangelize. Saka Paul says, hazvinei kuti tarohwa, hazvinei tasungwa, but goal rebasa redu richaoneka. Chimwe chepiri chandaona, they sang praises to God. And then zvokubudisa pachena kuti singing must be focused on worship. Unofanira kurumbidza Mwari, kwete kurumbidza vaimbi kana kuzvirumbidza. Ndiko chandaona ipapo. Pana vanhu vakawanda vanoimba vachizvikudza. Unotoona kuti munhu uyu ndodaro ndikataura zvingabata umwe, but ndo chidzidzo toda kuti tidzidze. Vanhu vanenge vakamira zvakanaka, vane mamaiki, but kana munhu akuita solo anobva pavanhu. Uri kubvirei? Mune maiki, muri mberi kwedu tiri kukuonai, wobva muvanhu. Kuti vanhu vanyatsokuona kuti ndini ndiri kuimba solo. Of course unodaro usina motive iyoyo, but ndetumwe tutunhu twatogona kuti tine makweseni kuti zvafamba sei. Vanhu vanonetsana kuti sei uchingoimba solo wega. Saka ishu yekuimba ngairege kunzi amen bass, amen tenor. Let all singing be focused on God, not on people. And then chimwe chandaona panapa ndechekuti Paul and Silas, inondirwadzai kana chitaura moyo wangu unotsemuka semufundisi wenyu. Paul and Silas vakaimba pari pakati peusiku, upenyu hwakaoma, upenyu huchinetsa. Tsvaga rwiyo runokunyaradza, rwiyo rwokukudza Mwari, kuti Mwari kunyange zvakatiomera asi chinangwa cheshoko renyu chofanira kuti chioneke. Chinondirwadza ndechekuti Paul and Silas vakaimba vari vaviri. Tine dambudziko remagurupu ari kusplita. Handiwisisi kuti magurupu akusplita semapati epolitics.
vachiimbira mumachechi mberi kwedu, iri rinonzi chakati, rakapatsanuka nepakati. Handizivi kuti tichiimbira chinyi. Of course ndinoziva kuti muemanetsana, but chaita kuti munetsane zvekuti hazvigoni kugadzirika, zvokuti uyu akuinda nerake, uyu akuinda nerake. Moimba mumachechi edu, ndiri kuti edu kwete kuti our own, but mumachechi imomo mamuri kugara mamuchimba, mweya iwoyo uri kukusplitisai sevaimbi. Vaimbi vanofanira kubatana. Paul and Silas sang together. Vanofanira kubatana pakuimba. There's no need yekupatsanurana. And ukateerera kuimba kwenyu, ava vari kuinda kwachinda, but same style of music. Ushe kuti zvafamba sei? Chii chakaita kuti musiyane segrupu paya? Ndotoreva imimi. Chakaita kuti muzosplita, muvake rimwe grupu, mave nerimwe, chimwe chindini, chimwe inyaya yekusatendeka, chimwe kuda mukurumbira. Saka kana takuimba ngatirambe takabatana. Izvo zvamakatosplita. Why is it that munotovengana chaiko? Hamusati mamboita reunion, get together, kutaridza kuti iministry yakura. Kana yakura ministry sekutaura kwenyu, tofanira kukuona muchimboimba pamwe. But wamantu havatoonani zvachese. What spirit is that? Kana taronga kuimba, ngatirege kupatsana, ngative panzvimbo imwe chete. Chimwe chandaona panapa, kwanzi sevaimbi vakati vaimba, the Bible says the prisoners were listening. Hallelujah. Vakanga vakateerera vaiko vasungwa. Kureva kuti singing must differentiate us from others. Amen. Vaimbi vanofanira kusiyana nemaprisoners. Kunyange Paul and Silas vakanga vari mujere, vari vasungwa, but Bhaibheri rinovati zvavakangotanga kuimba vakabva vasununguka. Zvoreva kuti vakanga vasiyana nemaprisoners, because kuimba kwaivasunungura. Hongu akanga akasungwa nengetani, but mind dzavo dzanga dzaya kuna Mwari. Mwari anovasunungura. Varipo vanhu vari kumajere, izvo as I speak, but vakasununguka. Poita vanhu vari mumba but vakasungwa. Saka kana maimba, ngazvitaridze kuti zviri kukusunungurai, zvokusiyanisai nevamwe vakasungwa. And then the Bible says they heard them. So issue yekunzika inoreva kuti imba zvinoteerereka. Pane kumwe kuimba wanangu kwandoshaya kuti tinongoshingirira kuti mati kudii hazvinzwiki. Kureva kuti your songs must be listenable. Anofanira kumeka sense. Nziyo dzenyu ngadzimeke sense yokuti akateerera anoti hauchinzwa. Munoziva imi kuti kana kukaimbwa chaizvo chaizvo, kwarohwa chaizvo nevhudzi rinosimuka. Saka kana munhu akuimba, imba zvinoteerereka. Vakati vaimba, and then the foundations of the jail, the earthquake, kwakave nekudengenyeka kwenyika kunotyisa. Handifungi kuti isong yavo yakadengenetsa nyika. Actually, this is Paul and Silas preachers. I don't think vakamboimba zvinoshamisa zvokuti paitike earthquake, but it shows kuti pane vakavajoina, pane vamwe vakajoina kwaya, pane vamwe vakajoina vane bass, pane vamwe vakajoina vane soprano. They were joined by the horse yekudenga, vakajoinika nevaimbi vokumusoro kudenga. Kana moimba, imba zvinoita kuti denga riresponde. Amen. Denga ngarijoine kuimba kwenyu. Kana moimba, imba zvinoita kuti kunyange ngirozi dzikadzika dzinojoina kwaya, because munenge muchiimba zvinoita kuti denga ribvunde. Now the Bible says the foundations of the prison were shaken. In other words, kana wakuimba zvofanira kuaffecta. It must change the environment. Vamwe vakakupoteredza vanofanira kuchinjwa for the better. Vabve panzvimbo dzavo. And then the Bible says zvakanga zvakavasunga, macheni akanga akasunga. Kwete vana Paul and Silas chete, but macheni anga akasunga even all the prisoners. Let me say, pese pane cheni yakasarenda. Saka kana waimba zvofanira kusunungura, kwete iwe chete, kunyange vari mukati meusungwa. I'm saying when we sing, it must show kuti pano paimbwa nevanhu vari kuimba zvinosunungura vanhu vari muchitema. Zvondishamisana zvekuti uri kuimba but unongoramba wakasungwa muchitema chako ichocho. Uchiimba bhesi rakanaka but muchitema chako urimo. Saka kuimba kwako hakuna basa. Singing inofanira kusunungura iwe kutanga, yosunungura vamwe vakateerera. Saka kana uri mujere rechitema, kuimba kunofanira kukusunungura.
I like what Ellen White says in Child Guidance, page 523, paragraph number 4. This is what she says. As part of religious service, singing is as much an act of worship as prayer. Amen. Indeed, many a song is prayer. Saka kuimba kunamata. Chakaita kuti, imba idengenyeke. It is because vanga vaimba vachinamata. They were praying. Vakanga vasinga imbi vachigununguna. Detaive isu. Ndopataimba kavana atina muchapanyika. Ndopataimba kapa kuti Mwari watisiya. Ndopataimba kapa kuti zvinonetsa. Ndopataimba kuti does God care? But these guys, I'm using that term, kwete kutaura zvemustreet, but vakomana ava vakaimba vachirumbidza Mwari kuti Mwari watipa opportunity. Kunyange takasungwa but vhangeri chaenderera mberi. So kana maakuimba zivai kuti muri kunamata. Saka kana kuimba kuri kunamata, Kristu akadzidzisa vanhu kunamata kuna Mateo. Vanoti kana makunamata zivai wamuri kunamata. Munoti kuna Baba wedu ari kudenga. That's very powerful. Kana makunamata zvakare regererai vakakutadzirai. Saka vaimbi vanofanira kuimba vachiziva kuti vari kunamata. Saka ukaona muchine kamukore nerimwe gurupu ramakasplita naro, moziva kuti marasvika pakuimba. Vaimbi vanoregererana. Vaimbi havaiti kamukore, havaiti revenge. I'm talking about when you are singing, haufanira kuve une chigumbu nekuti umwe munhu akanditi zvakati. Vaimbi vanofanira kuregererana. And then kana iri song, Jesu anoti kana makunamata musaite vain repetition. Apa pari critical. In other words, kana makunamata hakuna kuramba uchidzokorora mashoko. Mazvibata kaizvo. Saka kana uchiimba zvakare, kana kuimba kuri prayer, zvoreva kuti kana takuimba musangodzokorore chivhesi chimwe chete. This is nothing to do with the chorus. But pano mashoko amunongodzokorora anongosvota. Kuti unoramba uchingodzokorora shoko rimwe chete. Singing kunamata. Au repeat. Zvamatoimba tazvinzwa. Indai pane imwe stanza. Vanhu vakadzokorora vombokwidza vodzikisa vokwidza. What is that? Kana uchinamata Mwari, tinokumbirawo kuti mutiropafadze nhasi masikati ano, mutipe zvekudya zvedu, wochinja wokwidza. Mwari muchitaura zvimwe wokwidza. Kana uchiimba, don't repeat. Saka nziyo dzenyu cherechedzai kudzokorora. It becomes monotonous and munobvisa the issue yereverence. Kwanzi panapa vachiimba kudai, mukuru wejere akapepuka ndokubva aona magedhe ese azaruka. Kureva kuti pavaimba cheni dzakagojumuka nemadhoframe akati hatigoni kuchengeta kuimba kwakadai. Maybe madho akanga akubhita here, I don't know. Which means anga ajoina akaita kuti zvidengenyeke. Kana mukaimba panga pakatisunga mukati meupenyu panofanira kudengenyeka. Doors must open. When you sing, mamadho anga akavhagwa eupenyu anofanira kuzaruka. I like this concept. And then murindi wejere vatora banga kuda kuzviuraya because akati hazvigoni kuti maprisoners ange hasi kuzochichaitika but akuona panze. Akati madho azaruka nei. Maybe akati kudai rota here achinzwa kuimba but paakaona madho akati finish, hapasina munhu pano, ndobva akuda kuzviuraya. And then what did Paul say? Paul anoti usazviuraya, tiri muno tese. Amen. Muimbi haafanirwi kuita back to sender. Muimbi haadzoseri chakaipa nechakaipa. Muimbi anoregerera. Muimbi haati tokowaro. Dei akanga ari iwe ndopawaiti ngazviuraye, kana afa tongobuda. Hatisi tazarura kuimba kwataita ende atamboti Mwari azarure, but mukana wekuti tibude tinde. But Paul anoti kwakazviuraya nyaya yacho ifamba sei, haafi asati aponeswa. Saka muimbi ane hanya nemutadzi, anohanya nevanhu vanomuitira utsinye. Muimbi ane hanya nevanhu vanomunyeya. Muimbi ane hanya nevanhu vanomuisa kumedia. Anoti haangafi, anofanira kurarama, anofanira kutendeuka. So if you are a singer, kana une utsinye neumwe munhu kunyange achikuitira zvakaipa, check your record. Are you a real singer? Kunonzi akati musazvitadzira baba, tiri muno tese. I don't know how kuti Paul akaziva sei. Paul akaziva kuti kaimbiro kataita hakuna munhu anoenda. Saka kana kwaimbwa vanhu vanofanira kugara pasi. Haleluya. Kana kwaimbwa vanhu vanofanira kugara muchechi. Kuimba kufanira kugarisa vakateerera muchechi. Ukaona kuimba koburisa vanhu muchechi kwarashika. Kuimba kufanira kuchengeta munhu muchechi, kochengeta vanhu muchechi vanoteerera. Zvino munoimba muchibuda, unoimbira vanhu vari kubhawa kwanza akuimba mabuda muchechi.
you must make sure kuti vari muchechi vanogaramo, imi mogaramo. Vazhinji vari kuimba, ane bhesi rakanaka, but akuimba kubhawa, akuita zvinhu sizvo, anotoimba kana adhakwa achiimba himbu. What is that? Kuimba kofa kukuchengeta iwe mukati mechechi, kochengeta vakateerera mukati mechechi, akufa ngokudzinga vanhu mukati mechechi. And then the Bible says, murume uyu airinda akabva ati kwavari, light ngaruye. Amen. Kureva kuti aimba murima. Hazvinei kuti tiri murima rakaita sei. Ndiri kureva rima resituation. Kunyange uri mukati merima rekurwara, tsvaga rwiyo. Pakati peusiku, yes, but Mwari anonzwa. Kunyange rima rakaita sei, sing! Tsvaga rwiyo runoita kuti denga ripindire mukati mesituation yako. Malights avepo, kunonzi murume akabva vatora akaenda navo panze. I like how he did. Akavatora akaenda navo panze. And then what did he say? Akavabudisa kunze akati, vatenzi, says. Akumana, akunzi sei ndianiko? Ma-prisoners. Ndo akunzi sei. Nemurindi wejere. What is this? This is why ndichitini toda kuimba kwekare. Toda kuimba kwekare kunoudza dignity even kuvaimbi. Ukoona muimbi usisina chimiro even kune vanhu vari kunze kwechechi wozwa kuti kuimba kwako hakushandi. Panapo vari kutonzi vana chefu nekuda kwekuti vanga vaimba zvinoita kuti varemekedzwe. Ukaimba unofanirwa kuremekedzeka kunyange nevanhu vasinganamati because unenge waimba zvakanaka. Your music must impact those who are without. Vasiri mukati mechechi kanzi says vanaishe vanatenzi wangu imba zvoita kuti uremekedzeke. Music must bring repentance. This is what I hear. What did they say? Vakati kwaari, iwe tenda kuna Ishe Jesu, iwe nemhuri yako ugoponeswa. Kwete iwe wega, but iwe nemhuri yako. So now, what do you see now? This was a second song, let me say so. Yanga rwiyo rwechipiri, vana Paul vanga vachida kuzoparidza. Saka vakati vaimba rwiyo rwechipiri, ndobva wapuwa mukana wekuchiparidza manje. Vakati, I like this one. Ndanga ndine opportunity yekuti Mwari uchazarura seiko mukana. Kuti kunyange tarobwa, kunyange tine maronda, but rukoko hatiregi. Tine maronda eupenyu huno, tine maronda ekurohwa naSatani, but rukoko gokoka vanhu kuruponeso hatiregi. Akabva ati tenda iwe, but handidi iwe chete, ndoda nemhuri yako. Let me talk to someone this morning. Zvawatenda kudai, mhuri yako yatenda here, vana vako vatenda here, mukadzi wako atenda here, kana kuti ndiwe. Paul na Silas akati, iyi nyaya haipereri pano, toda kutoenda kumba. Actually shoko rari kuti toda kusvika kumba. You must be a preacher kumhuri yako, ndo zvari kudzwa pana. Ndobva murume atoona kuti nyaya haiperere pajere, handiri kushamisika. Akariska kwakutora varume vanga vari makororo mupfungwa dzavo kwakuinda navo kumba kwake. Handizivi kuti akavhara gedhe here remanhiki, handizivi kuti akasunga ma-prisoners sei, I don't know, but munogona kutsvaga bhaibheri munda. Ndoda rundisina kupaona, but regai ndingoti zvapasina utaugwa ndogona kufunga kuti akakangamwa kuvhara. Akati iye ambovhura achavhara kunyange pakavhukwa. Haleluya. Mwari kana avhura madhoo hakuna anovhara, kana Mwari avhara hakuna anovhura. Akabva aenda navo kumba usiku kwakunoka. Kanzi ndiani vataura, mai vacho akati kanzi vauya usiku juti risati rapera. Ndobva kwakona kuti ingani varume vakakuvara kaona migwe ndo varume varohwa muguta. Kanzi komuruda kuita sei? Kanzi don't worry. Ndobva vapinda mumba. The Bible says akavabhandecha maronda zvokubudisa pachena kuti kana tinge taimpakta upenyu hwedu kuno vamwe vanhu, Mwari unoita kuti tipiwe mafavors. In other words, tunoita kugawo zvakanaka ndovatinenge taparidzira. That's why the Bible says hakuna munhu achapinda denga asina crown ine star. Paul and Silas vakabatsirwa nemunhu aifanwa kuvaitira utsinye. Kode wanga wati back to sender, waizobhandechiwa nani? This is why forgiveness is important. This is why ndichiti nyaya yekutsiva haikubatsiri, dzidzira kuregerera. Paul and Silas vakabva vasukwa maronda. Ndobva vapedza kusukwa maronda, Paul and Silas vabva vanzi mai vakanzi taure nyaya yako, mauya nawo kanzi ujere rakashama. Vanhu vaimba. Ndokubva machene avo akagurunuka. Vakanzi saka Mwari wavo indatomuda. Vakanzi nemudzimai neni ndomuda. Saka muri kuona Paul and Silas vanga vangoteerera muparidzi mutsvanga vava Paul. Singing
must recruit disciples for Christ. Inofanirwa kuunza vazhinji vanoparidza evhangeri. This is the time yatinoona fishers of men ichiintroduciwa nevaimbi nekuda kwekuimba kwakanaka. Pakatoita kuti vamwe vanhu vatendeuke because akataura testimony. Your testimony is your sermon. Unogona kutadza kutsanangura shoko, but zvawakaitirwa naMwari mukati megore rino rekuoma kwezvinhu, mukati megore rino rekurwara nekufa kwevamwe, your testimony is your sermon. Vakabva vataura, the Bible says, vakabhabhatidzwa mhuri yese. Saka kuimba kunofanirwa kuwina mweya kuna Kristu. Amen. Imi zvamakatanga gurupu renyu, vati vabhabhatidzwa here vanhu? Kana vasina, chekai kaimbiro kenyu, chekai constitution yenyu, chekai ma-laws, ma-objectives egurupu renyu. Kuimba kwenyu kunofanirwa kuunza mweya kuna Kristu. Vakabva vabhabhatidzwa usiku hwohwo. Mvura yaiswa kwakubhabhatidzwa ndokubhabhatidza muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, muzita raJesu vakabhabhatidzwa. Vakadzokera kwakare kujere. Vanapowo kwakunosungwa futi patsva. Akomana handihwisisi zvikuitika pana. Izvi handichazvihwisisi. Kana waimba Mwari akakusunungura, hauiti chitsotsi. Vanapoinselesi vangadai vakangonzvenga vakatiza, but hauiti chitsotsi. Unoti toda kuti zviitike pachena. Muimbi haaopareti usiku zvinhu zvechitsotsi-tsotsi. Muimbi munhu wemasikati anoda kuti zvinhu zviitike pachena. Ukaona muimbi anoenda mhiri kunze unohodha zvinhu oita chitsotsi pabhodha, iye achiimba tena yakanaka, aruza kuimba kwake. Muimbi anofanira kudeclare zvinhu pabhodha. Why? Anoda zvinhu zvakachena, ane maoko akachena, haana corruption, haana zvinhu zvisina basa. Paul and Silas vakati tisunge patsva, tisunge. Ndobva vanosungwa. But kunonzi kuchinoedza, shoko rakabva kuvakuru. Magistrate akatumira shoko kune munhu akanga achirinda jeri, kavakanzi varume vaya vatakarova vaya ngavaende kumba. Akafara, akachiti Mwari wenyu mukuru. Akati haleluya, Mwari wenyu akanaka. Kanzinda akanzi indai kumba, ndakutoti mubude izvozvi ende indai kudzimba ende Mwari wazarura. Ndobva Paul akati not so fast. Not so fast. Kanzi isu hatisi kuenda. He was surprised. Akati why? Akanzi hatindiba. Varume ava vakatirwa masikati voda kutosunungura usiku. Aibudi. Toda kusunungurwa masikati. Actually, let them come and escort us out. Hallelujah. Kana munhu waMwari achiimba haahle, haaklikidzigwi nezvinoitika mukati meupenyu. Anodefenda even marights ake in the right manner. Haadi kuti zviitike usiku. Why is Paul refusing kubuda? Ari kuti harisiri zano raMwari kuti tibude kaverevere, nokuti ndiri kuda kuparidza. Saka kana ndikabuda tikaenda toparidza nini? Vakanzi tovada kuno. And also isu tiri maRomans isusu. Kureva kuti isusu varova vana venzvimbo, varova maRomans. Hazviitwe constitution yeRoma kuti murove maRomans. What is Paul saying? Ari kuti panapa, even uri muimbi unogona kusangana nemachallenges anoita sekunge waitigwa favor asi achikanganisa basa. Ziva mishini yako. Paul anoti mishini yauda kukanganiswa panapa. Hatingaindi kaverevere, toda kuinda masikati machena. Pavakanzwa kuti varume ava maRoma, in the context yekuti vakanga vari pasi peRoma vachitongwa, vakanga vari vanhu vakanga vachinzi ikoloni yeRome, vakabva vabvunda vakati hatifanirwi kunge tadaro. They came and escorted them out. This was what Paul wanted. He wanted them to see kuti kudenga kuna Mwari anogona kuzviita. Let me say this morning, opportunity yekusunungurwa kwako haifanirwi kuitika zvechitsotsi-tsotsi. Muimbi anoita zvinhu zvake zviri pachena. Kana waimba zvakanaka, endawo mumarriage pachena, haikona kutizira, ngazvionekwe pachena. I like this one. Muimbi ari bold haatye. Muimbi ari bold haatye. And then musicians must fellowship. I like verse 40. Let me read verse 40 as I end this. Ipapo vakabuda mutirongo, vakapinda mumba maRidhia, vakaona hama, kavanyaradza ndokuenda. In other words, vana Paul and Silas vakaziva kuti as we speak kwakaungana vanhu kumba kwaRidhia. Ridhia ndo vakanga vachangobhabhatidza. Akati kana ndiri munhu waMwari, pindaiwo mumba mangu. Saka vaimbi vanogara pachechi pavo. Tine machallenges evaimbi vanongotenderera. Vanogona kutosiya rufugo wepachechi vachienda kunoimba kuJohannesburg.
ina ndizivi kuti chinenge chiri chichocho. Vanosiya effort pachechi pavo. Pachechi paka patorina kwaya, but ndi director wegroup. What is that? Kuimbira Mwari here ikoko kana kuti kuimbira kuzvikudza. Indoona sekuti pane zviripo ine. Pane zvauri kutsvaka. Handifungi kuti ichiri nyaya yekuimbira Mwari. Pane auri kuimbira. Kana pachechi penyu pachinzi pane effort. Sei muchinzvenga? Muimbi ari elder asi anongofuma asipo vaende kwagutu kunoimbira. They are not even known kuti vari kupi. Ndiri kuti nini kana maenda kunoimba zivai kuti pachechi penyu panda revival. What does the Bible say about singing? Singing must edify the church. Which church? Local church first. Kana maakuinda uko muri kunoparidza zviri pachechi penyu. Pachechi penyu hausati wambomutsa kwaya but uri mutungamiri wemagroup. What is that? Vakati tinoenda kwaRidhia ndokwakune vanhu vakavanyaradza kureva kuti vakavaparidzira vakaudza kuti aiwa musatya. Why? Because Mwari watisunungura. Ukatarisa Matthew chapter 26 verse 30, the Bible says vakati vaimba rwiyo vakaenda kugomo reMorifi. This is Jesus. Jesu akaimbawo akaenda kugomo reMorifi. Kuimba kunofanwa kutibvisa pano kutiendesa kudenga. Ukaona muimba akaimba akangoramba ari pano zvoreva kuti atadza kuimba. Kana taimba ngatiimbe tozosangana mukati megomo reMorifi. This time not pano panyika but kumusoro kudenga. I want to pray with somebody who is saying, give me that old time religion. Ndipe rwiyo rwekare. Ndinoda kuimba kwekare. Kuimba kunotaridza kuti munhu uyu akaponeswa naJesu. Kwete kuimba kwemanyau, kwete kuimba kwokuda kuita mari, but kuimba kwokuti Mwari asimudzirwe. Kuimba kwokuti vanhu vabatanidzwe. Kuimba kunotaridza kuti munhu ari kuimba experience. Is this not your prayer? Do you want a prayer, special prayer for your group? Group renyu kuti mubatane, musanyeyane, musatarisirana pasi. I'm not saying dzokerane negroup ramakambonetsana, but I'm saying hamufango kunetsana zvokuti hamuonani. Let's hear muchimboimbawo pamwe chete. Tinzokunakidza kwazvinoita. Urumbozviona here kuti dei kuchinzi muri mese manje zvino yonzi shi. Unonzwa kuvhutsi kuti nyanga kana paimbwa nokuti munenge makabatana. Mwari atikomborere, Mwari atiite zvakanaka. Do you want a special prayer? Wakasungwa here uruda kuti usunungurwe pazuva ranhasi. Iva nerwiyo rwekuti usunungurwe panhamo yakakubata, misungo yechitema yakakubata, but Jesu anogona kusunungura kana watsvaga rwiyo rwekucelebrata victory kunyange isati yavapo. Pray with me. Ishe tomutendai nekuda kweshoko renyu, nekuda kwekuimba. Tinodawo kuimba kwekare, kuimba kweya kwaiparidza Kristu kwete kuparidza mazita evanhu. Tonamatirawo magrupu, tine makwaya emakore anoti akaimba idi tinonzwa chembere neharwa zichidaidzira kuti haleluya. Madhimoni anobvunda. Kunyange vatungamiri vedzihurumende vanoti ngatimboimbi kwai. We want kuimba kuya kwekare kudzoke mukati medu. Toda kunamatira magrupu evana. Pane vanoimba zvakanaka zvinotaridza kuti vari kuenda kuZioni, but pane vamwe vanoda kubatsigwa nemi. Toda kunamatira mweya wokusplita. Akatosplita baba, kunyange wakasabatana kudzoka gurupu rimwe, but bvisai mweya wokunetsana, bvisai kamukore, bvisai revenge, mutiite magrupu akabatana. Tonamatira magrupu nemamwe asati atanga vazive kuti pachechi pave nekwaya, pasangoite zvemagrupu pasina kwaya. Let the spirit of unity ive pakati pemagrupu even nechurch board, pemagrupu napastor, pemagrupu even nechurch choir. Kana vakuinda kunoimba varidzi vepachechi varege kungodzivisa vana, asi vati vana indai munoimba muparidze Kristu achadzoka. Munyasha dzaIshe Jesu Kristu nekuwadzana kwoMweya Mutsvene zvinobva pachigaro chitsvene chaMwari Baba zvizore pamusoro vitose kubva izvino dzamurama chidzoka nekusingaperi-peri. Amen. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza.
siri chazorindwa Jesu aponesa imbanyi mudambudzo Jesu aponesa neupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekufawa moyo unodamutsa imiranyi paguva Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonelinga miore kukurira Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonelinga miore kukurira Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakonelinga miore kukurira Jesu aponesa miore kukurira Jesu aponesa miore kukurira Jesu aponesa